muma streets social media manoswera njiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri emozoti zviri kuitika vazukuru anditi. But chekutanga first and foremost uri munyowani usati wasubscribe, aiwa, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time I upload a video, so that you will be notified. Also vazukuru, don't forget to like and share, and don't forget to like and share this video, and also and like neku follow our Facebook page rakanzi Saint TV. Aiwa, ndichida kutotenda nekuramba tichitsigirwa pama social media handles edu ese. Vazukuru nyaya ndauya nayo, ndakukwaza here. Alright, kukwaza na kutengeswe zviri muri right here. Ini pfungwa dzaidza kutoti ndikuzivise nyaya nokukasika nditi. Vamwe vanozitozokomplaina kuti munotaura zvakawanda, channel ino ndeyekutaurisa. Zvisakuaffect zvekutaurisa because takatotsvagawo mabasa ekutaura, nekuti kana kuchikoro tisi taingonyorwa mazita tiri manumber 1 ani pakunyorwa. So zvisakuaffect, ndepekutaura. Haisi channel yoku yatogara takadai takakutarisai. Aiwa, haisi channel ndeyekutaura anditi. So nyaya ndauya nayo inyaya ma-awards anopiwa kusanganisira ma-awards akaita semanama awards. Hanzi vanhu vari kuchema kuti sei tisiri kurecognize ma-comedians the likes of ana Venaiza Boom, ana Dhafu, ana Jatuero, ana Kapfupi, ana Matsanga. Unoona team irori sei risiri kurecognize wawo nemanama awards because kutaura zvaizvezvika team iroro ndo riri kupisa and vanhu vavo ndo vari kufanira kutowana ma-awards. Mudzimba dzedu munotoziva kuti ndova muri kutopa ma-awards. Why is it kunopiwa ma-awards vanhu vavo havataurwe nezvavo, havapiwe ma-awards? Number 1, why is it ma-youtubers vakaita sesu tiri kutorira? Ndochokwadi because tine over the 50,000 only on this platform YouTube. Tinotone over 50,000 subscribers kutorira ikoko. Why is it atiri recognize wavo? So vari kutaura zvoni as long ma-artists ma-comedians ana mhosva vasati varecogniziwa, vasati vataurwa nezvavo netimu rinoita ma-awards, hanzi muri kuita zvekupenga. As long musati mati recognizewo isusu kuti pauzvi ma-awards kuti aiwa vanhu vapusha vamwe, vanhu vapusha content, anditi vapusha ma-comedians, vapusha ma-artist zvekuda todaro. Number 1 ndaangosei as long as tawana manama awards, zvimanama zvenyu ndosati tisingatoendeko. Not kuti zvona hatirire ka, totorira but ndezvekuzivana. Chinhu chekudhara chaora chinhu ndindadaro. Aiwa, mufanira kurecognize vamwe handiti. Ndochatatiuye kuzokuzivisa nekuzokuonesai. So from Uncle Sam, the only Zimbabwean uncle, much love.